Hi guys, a very good evening. Masquerade. So let us talk about this birthday President Emerson Dambudzo Mnangagwa. So here it is, and we have to actually take a look. This is the cake ngarichidyiwa birthday, and it's in different compartments. There's number 1, number 2, number 3, number 4, number 5, number 6, number 7. If I'm not mistaken, around 7 layers there. This is the cake. President vachicheka so that vanodya, vamwe vakatarisana vp chiwenga vachiomberera maoko kana muhadhi. So this is another angle. Chikomana changa chiripo hachisari chikomana ichichi. Another angle as well. Chikwata ichi. Right. Nevadzuku ndovadyi verifa renyika ivava vafana vamuri kuona vese vakaungana apa vane misoro yese. Vadyi verifa renyika ivava. So these are grandchildren of President Mnangagwa. So it was a very interesting moment kuvanhu veZANU-PF because nhamo yomwe hairambirwi sadza. So sometimes imimi kwenyu chaiwo kukaita nhamo ivo vanenge vachiita meti dzavo. So I'm going to put this video right here onto the screen. Let me do this right. Kuratidza kuti kwaifarwa uko vana veZimbabwe, kwaifarwa zvekufara zviya, mari dzichidyiwa zvadzo. Ndokunonzi Kudya Nyika rutivi kuti takahwina baba 88 tichibva kuhwina tobva tapinda zvekare, party after party. So it's a moment of enjoying. The family is actually enjoying. Mangwana zvinenge zviri kwenyu. So ndo madisadvantages ekukura kwemhuri guys. Okay, so God has been very kind to me because most of my colleagues are long gone. I had a taste of death several times, including recently when I was poisoned in Gwanda, but I'm still here, and I want to give credit to VP Chiwenga. Him and the First Lady were able to rush me to hospital. This is what President Mnangagwa said. So zvanzi Mwari tozoatenda paleta. Regai timbotenda vachiwenga naFirst Lady namama. So VP vanga vakachena, vanga vakachena, munozodei? Ndokuti boys racho kaya ndovavakomana vesmoko ava guys, muri kuona ivava vakomana vesmoko ava ndoinzi smoko boys kana mazogara. So they were enjoying, actually enjoying. Pese pese tiri kuenjoya zvedu zvikanzi I'm happy and pleased about the conspiracy by my wife and the children for organizing the dinner. He also said he feels humbled by the number of people who have also attended the birthday dinner and made him feel special. So, and I was not born in a hospital, but in a heart. On the floor. My grandfather was told a boy had been born, and he ran into the house, breaking custom that a man would enter a house where women give birth. President Mnangagwa. Okay. Saka
Okay, regai tigotaura zvadaida taura. So Team Zimbabwe are seeing live ndokunonzi kudya nyika rutivi, kwete zvatinoitirwa naRakashi zviya zviya. Saka ndochikwata chiri kudya mari yenyika ichamana. Tarisai muwandiro vakaita, vafana vakawanda, amazogara vazukuru ava vakawanda, vanonzi vazukuru vanonzi vazukuru ava. Saka fungai kuti kamwe nekamwe kakange kane purazi papapa, purazi mapurazi mangani, kana stendi kana dziri mota, mabhengi akawandi, bhengi mimi ndokunoperera mari dzenyika ikoko, because chikwata chakawanda ichi pafeya chaipo guys, chikwata chakawanda ichi. Zvaingoda vachamisa zvavo, unongoziva kuti kana vazoita vazukuru vanenge ane 3-4. Okay, so scan's accepting gifts from the grandchildren. So these are the gifts. Nonga masipoto ane chimodho ayo, zvanzi mudhara chimbodya chimodho nhasi. So ndo varoora ava Team Zimbabwe, varoora venyika ava, ndo varoora venyika vamuri kuona ava. Andiruzvona iwo wako uri kutotadza kumutengera dhirezi chairo uri kutadza kutenga, zvimwe zvakatokuomera apa iwe uri ticha. Ava ndo varoora venyika, vanakomana nevanasikana, 6 of them varoora ivava venyika. Saka zviri kwauri iwo murakashi, urambe uchingoti pamberi, iwe uchizwa kuti zvinomira mushe. Iri ndo rimwe keke revaroora. Varoora made a different cake. Iri ndo revaroora keke ramuri kuona iri. Riya ratamboratidza riya randofunga ndo chamakwindangwe racho, radya mari yese iroro. Iri ndo revaroora, ava ndo hana. Unozviona kuti mazana chaiko, mazana, matundurume chaiwo. Nyatsoona wega kuti mitundurume yega yega, andana mandebvu ka, enda mandebva. Okay, avo vevhudza vandavapi ava, vandasinganyanyi kuvaziva, but vanenge vasina masikandari sitireki. Ndochi vari kunoku ndo finance minister deputy finance minister, varipo. Okay, kamudhara ndekapi kwa. So ndo zvazviri vana veZimbabwe, asina ndiwe ari kutambura ndiwe. Saka amen, ndiwe futi wakaita wrong choice, mwana weZimbabwe uri paruzevha wakati tekeshi, iwe vachidya zvauriita. Bvunzo ndeyekuti madanwa here? Because it's obvious kavanga vachidya nekunwa nekufara. Mubvunzo ndeyekuti madanwa here? Mhinduro yote ndinovimba kuti madanwa eZimbabwe, nokuti kana ndinodanwa ede uchiziva kuti chenyu imimi kupemberera n'anga neinobata mai, iwo chavo kurya rifa renyika. Ende raryiwa unowana vafana vachavo varikutogadzirira izvezvizvi, vafana vari kutopozishenwa kuti vagozotonga futi vana vedu, ivava vafana ivava vari kutopozishenwa. Iwe vana vako vachienda kunogara pasi pemuti, you never have that chance to serve munyika in critical positions. Avafana vaizvezvizvi zvavo zvakatorongeka, zvavo zvakatonaka, so chiona zvakadai so ndozvo zvatatiwe nazvo Team Zimbabwe. Tatiregai timbouya nebhakati remukuru
mboona kuti kubhavhadhe kwainakidza sei. Ndaenda sinawo kuratidzai mai muchinguri achemberawo mana. Aiwa dambokuratidzai mai muchinguri. This is mai muchinguri. Wachembera. Achembera gogo chaiwo. But ina hangu kuzviona kwandinoita mai muchinguri vangatopiwa chimuti pana VP pakuona kwandinoita ine. Vangatopiwa chimuti pane kupa dzimwe dziya. But akadhaya achiri mukomana. Mukomana achiri mukomana. Vakomana havachembera, vhudzi ravo harisvibi, rinongoramba rakadaro, vanoramba vari majaya. Imimi ndimi munopera ndimi, ivo havaperi. Idzi ndodziya dzetransport I think namadam. Okay, good luck. So ndo birthday rana Zimbabwe. Rana Zimbabwe ndo rinonzi birthday. Makatarisa keke racho chairo, kana iwewe ukagumbuka zvazvako because akavhota ndigogo wako ari kwachienda mbuya wako, nhasi mukuru wanga achifara. So amen, tichangoona kuti zvinomira sei. So ndozvazviri guys, kwadyiwa mari uku. Inonzi kurya rifa. Iwe mwana wemutema uchitambura zvako nokuti hauna chaunacho.